chenyu chenyasha panguva dzino. Iyemi vamasimba ose mugopihwa mbiri yose Baba nekuti yakafaniremi. Tinokuvongai muchengeti wedu Mwari makatendeka musingatizii tiri tega. Mazvita Baba makarurama neshoko rakatiringana mangwanani ano. Tinokuvongai nekushumira Mwari makatendeka muchishandura upenyu kune vose vataridzwa Baba makatendeka. Tinotaura kubata kwesimba ramweya mutsvene Mwari makatendeka nekuti denga ravarangarira mangwanani ano. We thank you, Holy Spirit, for ministering unto us. We thank you, Holy Spirit, for the utterance of the word of God. We thank you, Father, for the bread of today. Mweya yedu Baba makatendeka ngaikutswe, mweya yedu Ishe makarurama ipfuurirwe mberi. Tinokuvongai mangwanani ano mutsvene, tinosimudzira zita renyu pamusoro pamazita ose. Irori rekuti rikadangwa mabvi ose anopfugama, ndimi dzose dzokupura kuti Jesu ndiye Ishe. Ndizvo nezita raJesu mangwanani ano Baba vedu tinokuvongai. Father, as we glorify and exalt your name this morning, in the name of Jesus, our Lord, we pray. Amen. Shalom, peace, life to you all. Tinokuchingamidzai mangwanani ano muzita raIshe wedu Jesu Kristu anokurumidza nekuuya. Regai nditore mukana uno weku-acknowledge our General Overseer, Apostle Peter Makombe, Deputy General Overseer, Pastor Sango, Overseer vangu veku Western District, Pastor Chiwanza na Overseer Mosha. Ndinokutendai nevose mapastors EACI. I greet you all, the family of EACI. I greet you all, viewers all over the world. Kwese kwamuri muri kutiwonawo mangwanani ano, tinokugamuchirai nemufaro muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ini ndinonzi Pastor Chayai, ndino Pastor Amazing Grace Assembly iri kuNatiview Park in the Ministry of Evangelical Assemblies of Christ International. Mangwanani ano change tichigoverana nemishoko from the book of Joshua. This way I gave the title, What are you holding on to? Wakabatirira pachi. Mweya mutsvene achitibatsira mangwanani ano tizarure shoko from the book of Joshua. Joshua chapter 6. We shall read verse 1, verse 22 and 23. Joshua chapter 6, verse 1, verse 22 and 23. I will read. Now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. Verse 22. But Joshua had said to the two men who had spied out the country, Go into the harlot's house, and from there bring out the woman and all that she has, as you swore to her. And the young men who had been spies went in and brought out Rahab, her father, her mother, her brothers, and all that she had. So they brought out all her relatives and left them outside the camp of Israel. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo nekuti idzvene. Amen. Ndinofarirawo timu randiri kubata naro mangwanani ano, timu remedia nevari kutiimbira. Mwari vakudzwe muzita raJesu. Hallelujah. Mangwanani anoda kutaura nawe yekuti what are you holding to? Wakabatirira pachii? Nokuda kwe-environment yatiri, nokuda kwe-season yatakapinda muzita raJesu. Amen. Nawe yataverenga iri kuna Joshua chapter 6, inotangira kuna Joshua chapter 2. Moses muranda waMwari afa. Mwari vati Joshua chiuya, ndawakanga mvenge uri assistant wa Moses, ukadzidza ukaona zvose. Naizvozvo the mantle is now upon you. Chitungamira vana veIsraeri vanopinda munyika yechipikirwa. Joshua ndopaanotanga kutuma varume vaviri ovaudza kuti chiendai, be spies in the land of Jericho. Muone kuti zvakamira sei. Tinopinda nepapi, tinobuda nepapi, tinorwa nesaidi ripi, urongedzwa hwawo hwose hwakamira zvakadii. Saka varume vaviri vanopinda muguta reJericho, vanotambirwa nechifewe chinonzi Rahabhu. But ndinofarira mweya unobata Rahabhu. Chiri chifewe chakaziva kuti ava varume vandagashira nhasi haasi maclients, but pane sungano yandinoda nokuda kwavo. Vachipinda mumba, shoko rinosvika kuna mambo. Zvikanzi mambo, kugara zvenyu, kune vasori vauya vevana veIsraeri, varume vaviri vapinda kumba kwa Rahabhu. Mambo vanotuma nhume kumba kwa Rahabhu. Zvikanziwe Rahabhu, varume vaviri vauya kwauri, ngavauye kuno.
Rahabhu akati zviro kwazvo varume ndavaona, zviro kwazvo ndavanzwa, asi handina kuziva kwavabva uye havasi pano, vapfuura vakaenda. Dai matuma vanotevera zvimwe mavangabatwa. Apa Rahabhu atora varume akavaisa pamusoro pemba. Vatumwa vachibuda vachienda kubva kuna mambo, ndopanokwira pamusoro pemba. Akati handingakuchengetei pasina. What did I get? Nekuti ndakuchengetai. Varume vakati, our lives for your lives. Muzita raJesu, haleluya. Ndopavakararapo pamusoro, but vachiburuka kuenda, vanodzikiswa netambo, tambo tsvuku, mucheka mutsvuku, ndowakavabudisa nepamadziro kuti vaende. Asi vanotaura naRahabhu, vakati zvavatichengeta pakuparadzwa kweguta rino, nesuwo tichakuchengeta. Asi chichaita kuti tikuchengete mucheka mutsvuku, usazoubvisa pawindo pauri. Patichauya tichauya pane mucheka, nokuda kwemucheka newe uchaponeswa. Varume vakabuda vakaenda. So chapter 4-5 zvinouya, but chapter 6 yataverenga ndopakusvika vana veIsraeri. Yakusvika pakunoparadzwa Jeriko. Vanhu veJeriko vakazvinzwa kuti vana veIsraeri vauya, vakemba kunze vari kuda kutora Jeriko. Vanhu vakagara muJeriko, mambo akati vharai mageti, hakuna achapinda, hakuna achabuda. Vanhu ndokubva vagarisika vachitemba maozi avakanga vainawo. Mangwanani ano ndiri kuti what are you holding unto? Muzita raJesu, amen. Nekuti vana veJeriko vakanga vakabatirira pamadziro. Madziro avo anotsanangurwa kuti akanga akareba uye akanga akavakwa zvakafara zvokuti anga asiri nyore kumadzikisa. Saka vakanga vakabatirira pamadziro avo. Pavakavhara mageti, ndinonakidzwa nebhaibheri rechirungu riri kuti they were secured. Kwavari vaitoti they are secure. The gate securely closed. The walls are high. The walls are thick. And vakanga vachitovimba nazvo. But pane mudzimai mumwe chete aivimba nejira dzvuku rakanga rakarembera panze. Muzita raJesu, amen. Rahabhu akanotora baba vake, akatora mai vake, akatora masiblings ake, vakagara mumba, achivimba nemujira mutsvuku, vamwe vachivimba nemadziro, vamwe vachivimba negedhi rakavharwa, iye aivimba nejira tsvuku. Ndava ndopaakanga akatarisira, ndopakanga paine tarisiro yake. Muzita raJesu, amen. Vana veIsraeri vanopiwa komandi yavanopiwa, for 6 days march around the Jericho, but on the 7th day march 7 times, shout, blow the trumpets, and the walls will fall down. Zvakaitika sekudaro. Muzita raJesu, amen. Ndoda kutaurira imwe hama mangwanani ano. Pandakaverenga iri shoko, ndakanzwa kuitirwa zvakanaka. Riri kunzi, now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. Ndiri kunzwa mukati mangu mweya mutsvene ari kudzimbidzira kuti now the churches are closed up because of coronavirus. No one can come in. Muzita raJesu, amen. Vanhu vari mudzimba dzavo because of corona. Vana veJeriko vakavharirwa because of maIsraelites. Nhasi kereke yakavharirwa because of corona. Havasi kusangana vanhu, vakagara mudzimba. Asi wakagara mudzimba mwana waamai, wakatarira papi? Muzita raJesu, haleluya. Venyika, ndava ndevenyika, vakamhanya kunobata chikafu, vakazadza mapantries, vakazadza makabhodzi avo, vamwe vakamhanya kumasanitizer, vamwe vakamhanya kunotsvaga mamaski. Right now vanovimba nemamaski, vanovimba nemasanitizer. Asi ndiri kuti kune mutendi mangwanani ano, rangarira kuti zvose zvichapfuura, nyika nekuzara kwayo ichapfuura. Saka wakabatirira pachii mangwanani ano? Uriwo here senyika yakabatirira pachikafu kuti chedu chakatiringana? Uriwo here senyika iri kuchemera hurumende kuti dai yatipa chikafu tawana chekudya, nekuti kunze hakusi kufambika, kumabasa hakusi kuendeka? Mangwanani anoda kusimudza mutendi kuti ziva pekubatirira. What are you holding unto? Batirira pana Jesu Kristo. Muzita raJesu, haleluya. Nekuti zvakaitika munguva yaRahabhu, akaponeswa nokuda kwemucheka mutsvuku. Pakadonha masvingo eJeriko, Joshua anodaidzira varume vaviri akati, chimhanyai muende kune mudzimai wamakaita sungano naye aponeswe. Muzita raJesu, amen. Varume vaviri vakamhanya vakatarisa pane mucheka mutsvuku. Rahabhu haana kubvisa mucheka, akaramba akabatirira pamucheka. Akati nokuda kwemucheka uyu varume vaita chitsidzo, they have made an oath, they will fulfill it. Saka varume vakamhanya,
Rahabhu akabudiswa nemhuri yake yose yakanga inayo nezvose zvakanga zviri mudzimba dzavo, vakaenda kunoiswa panze petende reIsraeri muzita raJesu, amen. Vagarapo vakaona masvingo achikoromoka, vanhu vachiurayiwa, vana vadiki, vanhu vakuru, varume nevakadzi, zvipfuyo zvose zvaitorwa zveimba yaMwari zvichitorwa. Iye nemhuri yekwavo vakanga vakaponeswa. Mangwanani anoda kuudza umwe munhu ari kugara ari mumba ari kuti hatisi kusangana kukereke, nekuti Hebrews chapter 10 verse 25 yakati musarega tsika yekusangana, but mwoyo wako mwana wamai ngauregedze kuoma, ramba wakatarira pamuchinjikwa, nekuti Ishe wedu Jesu anotidzikinura muzita raJesu, amen. Tikaenda kuNew Testament, Rahabhu nejira rake dzvuku, jira dzvuku raimirira ropa raJesu Kristu richayerera pamuchinjikwa kuzodzikinura nyika. Ndotarira achiroverwa pachikomo cheKalvari, Jesu akanga aine mbavha mbiri, imwe kuleft imwe kuright, iye ari pakati. Ndotarira varume vaviri vari kumhanya kumba kwaRahabhu kunomununura, vakanga vari vaviri, pakati paine mucheka mutsvuku. Mufananidzo wakaitwa pachikomo cheKalvari, mufananidzo wakaitwa pachikomo cheGolgotha, iwoyo mucheka mutsvuku. Rahabhu akabudiswa. Ndiri kutarira Jesu akaroverwa pamuchinjikwa, ropa richierera ari pakati pevarume vaviri, but ropa richierera kudaro nenyika yakadzikinurwa, tikaunzirwa upenyu hutsva, tikabviswa murufu, tikapiwa upenyu. Nekuti vaRoma chapter 8 anotaura kudaro, chapter 5 verse 8, kuti tisati tamuziva Jesu akatifira pamuchinjikwa tichiri vatadzi muzita raJesu, haleluya. Akatifira pamuchinjikwa tichiri vatadzi. Ndizvo zvazvakaita mukati mezuva ranhasi, takadzikinurwa nekuda kweropa raJesu Kristu. Rahabhu akaponeswa, akaponesa dzinza rekwake. Jesu akauya akazoponesa wese. John 1 obva ataura paverse 12 kuti kune vese vakamugamuchira vakamupa simba idzva rekunzi mwana waMwari muzita raJesu, haleluya. Hatingati takavharirwa vana vaMwari tiri mukati medzimba, ndava tine ropa richiri kutireverera mangwanani ano, tichine ropa richinotaura zviri nani kudarika ropa raAbel, tine ropa riri kutimirira pamberi paJesu Kristu, tine ropa risingaperi simba, ropa risingachemeri revenge, but rinotaura zviri nani nokuda kweupenyu hwedu. Saka hatidzungairi tiri mukati medzimba, but tinoramba takabatirira pamuchinjikwa, pane ropa rakayerera, pane ropa rakadururwa, kuti ani nani akagamuchira Jesu Kristu ave neupenyu husingaperi muzita raJesu, amen. Ndiri kuona Rahabhu nemhuri yekwavo vakagarisika vari kuona zvinhu zviri kuparadzwa, achitenda kuti dai risiri jira dzvuku tingadai tiri kuparadzwa. Mangwanani anoda kuudza imwe hama iri mukati memba iri kuti hatisi kusangana nevamwe, mwoyo wako ngauregedze kumanikidzika, tenda kuna Jesu Kristu nekuti akapedza basa rose pamuchinjikwa muzita raJesu, haleluya. Ndo paanotaura kuna Luke chapter 10 verse 19 kuti therefore I give you authority and power, you shall trample upon all snakes and scorpions, you shall trample upon all evil spirits, whatever that may come kuzokuataka uri mukati memba, une ropa riri pamuchinjikwa, une authority yawakapiwa. Saka hausiri wega, but iye anewe. Aizviziva kuti muna 2020 time yemakereke ichasvika pakuvharwa nekuda kweCoronavirus. Saka akagara zvipedza pamuchinjikwa akati it is finished muzita raJesu, haleluya. Akazvitaura pamuchinjikwa akati zvapera, nekuti aiziva kuti kana corona ichinge yasvika, vana vangu vanondiziva, vakadanwa nezita rangu, vanoziva kutarira kwandiri, vari mudzimba vanenge vachidaidzira kuti zvakapera pamuchinjikwa muzita raJesu, haleluya. Vanenge vari kudaidzira kuti zvakapera nekuti ndo zvandakaendera pachikomo cheKalvari. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 yobva yati akati declare kuti we are now righteous by his blood muzita raJesu, amen. Nekuti akanga asina zvivi, but akatora zvivi zvedu akanozvirovera pamuchinjikwa kuti isu tive takaponeswa. Saka ani nani anotenda, ani nani anomugamuchira akavapiwa simba idzva rekunzi ava mwana waMwari muzita raJesu, haleluya. Tiri kutaura mangwanani ano, ndakaona Rahabhu chizomuverenga kuna Matthew chapter 1, anenge akutonoficha pagenealogy yaJesu. Ndava pari panzi petende pane nyasha dzakaburuka, pane murume wemuIsraelite aitomuona akati uyo aponeswa uyo
ndada kumutora kuti aite wangu. Akaroorwa akapinda mugenealogy yaJesu, chikonzero nyasha dzaMwari dzakanga dziri pamusoro pake, uye ropa raJesu Kristu rakanga rataura zviri nani kuburikidza nomucheka mutsvuku wakamira seropa. Mangwanani anoda kutaurira imwe hama, nometa korona iriko hativhunduki, ndava tine ropa rinotaura zviri nani. Nometa chechi yakavharwa hativhunduki, ndava denga rababa vedu harina kuvharwa muzita raJesu. Haleluya. 24/7 shevakagara mapisare maobhati neither sleep nor slumber, anoramba akatisvinurira vana vake. Saka tanoda kutaura mwana waamai mangwanani ano, handizivi chawange wabata, zvichida wanga warasa tariro, zvichida wanga waneta, zvichida wanga wadzokera mumashure, zvichida wanga wati kunamata kwacho ndekupi, ramba wakabatirira pamuchinjikwa. Ishe wedu Jesu vakatendeka muzita raJesu. Amen. Vanhu vakazvinzwa guhu rekuti vana veIsraeri vakuuya, vakawanda mudzimba ndevakawanda, magedhi ndeakakiwa, vakatemba kunyangwe nemudhuri, asi Rahabhu akatarisa pamucheka mutsvuku muzita raJesu. Amen. Akaramba akatarisa pamucheka mutsvuku akati, come what may come, handisi kuzobva pane mucheka, ndicharamba ndakautarira. Ndiri kuona chiti mhepo ikauya omhanya kunyatsa kuusungirira kuti zvinyatse kuramba zvakasimba, kuti varume pavanouya vanoramba vachiona mucheka havaushayi. Ndiri kuona vamwe vakambomubvunza kuti mucheka mutsvuku haubvisi nei? Iye akati, siyai zvakadaro, ndine sungano yandakaita. Vadikani, tine sungano yakaitwa naJesu Kristu. Muna Luke chapter 22 pavhesi ya20, achitora mukombe anoti, this is my new covenant muzita raJesu. Haleluya. Ndinokupai this my new covenant, nokuda kweropa rangu munodzikinurwa. Saka ndinokuona Rahabhu akatarisa pajira dzvuku, vanomuona vakati, nhai Rahabhu, jira nderei? Akati, ndine sungano yangu. Vanoritarira vakati, jira uri bvisi nei? Akati, ndine sungano yangu. Mangwanani ano mwana waamai, regati kusimbise vari kukutarira vachiti machechi amaimhanira kuenda aripi, itandine sungano yandakaita naJehovha. Kunyangwe ndikasaenda kukereke, asi ndiri mumba ndikadaidza anonzwa, nekuti iye mufudzi wakanaka anoziva hwai dzake, nehwai dzake dzinomuziva, vanonzwa izwi rake, iye anonzwa izwi redu muzita raJesu. Haleluya. This is the time yekuti vanhu vangadiscourage, nekuti nyika inenge iri kusimuka ichiseka kereke. The weapon of the devil yekuisa fiye mukati mevana vaMwari, kuti maiti muchasangana but hamusi kusangana. Ndinofara nokuda kwavakomana vaviri, Peter naJohani vamira pamberi peSanhedrin, zvikanzi kudai muende, but do not talk of the name of Jesus again. But vanomira vakati, zvimwe tingaregedza, asi panhau yekuteerera munhu nokuda kwezita hatiteereri, ticharamba tichishumira iro rizita muzita raJesu. Haleluya. Zvichida ungadai uri kusekwa mangwanani ano, nekuti nyika yakaona kuti church is not an essential according to them. Asi iwe ziva mwana waMwari kuti church kwauri it's essential. Uri mukati meimba unodaidzira kuna Mwari, haunyaradzwi nenyika, haunyaradzwi nevanotaura, haunyaradzwi nevanosimuka, iwe unoziva kuti une simba. Anodaro Jesu, mhepo yasimuka akati, peace be still. Nokuda kwecovenant yatinayo mwana waamai, noda kukutaurira mangwanani ano, nokuda kweropa raJesu Kristu, mukombe weropa wakanzi, this is my new covenant, yasungano yakaitwa naJesu nesu, yekuti tinobatirira pairi mangwanani ano. Ndinoda kukutaurira kuti unoponeswa mwana waamai. Do not be discouraged. Akanzi avhurwa, unobuda uine simba, nekuti Rahabhu akabuda ine simba, akabuda ine zvake zvose. This is the time of seeking the face of the Lord, empowering yourself. Mweya mutsvene ngaakushandise, akupe simba idzva, kuti panobuda makereke akusangana, kereke ngaionekwe nesimba, vanhu vazive kuti kunyangwe yakanga yakavharirwa, but mukuvharirwa kwayo mune zvinoitika muzita raJesu. Haleluya. Hatisi vekuchichidzirwa, ndavari matiri mukuru kupfuura ari munyika muzita raJesu. Amen. Pachii mwana waamai, ndauya kuzokuchenjedza, regedza kubatirira pazvinhu zvinopfuura. Tiri muresi yatiri. Hebrews chapter 12 verse 1 yobva yataura kuti kune gore rezvapupu rakatikomberedza, riri kutitaurira richitishingisa kuti vadikani korona iriko asi mumba munonamatwa, vadikani kereke yakavharwa, ipersecution yesizeni kwakava nepersecution, vanhu vachidzingirirwa
vachinzi ngavasanamate but vaisangana mudzimba. Acts chapter 12 inotaura kuti Peter asungwa ari mujere vakasangana kuimba vari pakati pekunamata usiku, denga rikazaruka, mutumwa akatumwa, Peter akaburitswa. This is the season that we are in, people of God, people of the Lord. This is the season that we are in. Kereke yakavharirwa tiri mudzimba, but hatinyakari tiri mudzimba. We call unto our Father and he will manifest his power muzita raJesu. Hallelujah. Ngaidaidzire iri mumba, hazvinei hauna wauinaye, batana nevana, batanai murume nemudzimai, batanai semhuri, danai kuna Mwari Jesu Kristu. Mighty God, show forth your power, manifest your power, oh God, manifest your glory, oh God. Zviratidzei kuti kereke iripo, regedza kunyarara mudikani. Vakaramba vakabatirira pajira akaponeswa. Right now chiti tichaitei, batirira pana Jesu Kristu. Wakabatirira pachiyuma mangwanani ano, batirira pana Jesu Kristu. Tarisa kusimba repamuchinjikwa, ziva kuti kune guva riri empty, rine murume akamuka. Iroro simba ngaritange kushanda mukati meupenyu hwako. Iroro simba ngaritange kushanda mukati meimba yako. Kereke ngaisimudzwe mukati medzimba muzita raJesu. Hallelujah. Simuka uine power, ichahasha nekunamata. Oti kana kereke yakavharwa Mwari, tinonamata tiri muno, tinoziva baba vedu munonzwa uye muchaita mabasa makuru muzita raJesu. Amen. Herod aifunga kuti apedzana Peter. Akati kana Passover ichinge yapera, Peter ngaabude auraiwe. James, we succeeded. Now we want to even kuti tiuraye Peter, and we will succeed. But kereke yakati no. Muzita raJesu. Amen. Kereke ikasimuka. Ndakaona elder vari kuisa zviziviso, vari kuti uyai tisangane kumba kwaNhingi, turi kuda kuita prayer nhasi nekuti Peter asungwa. Herod zvaakaitira James hatisi kuzozvitendera kuti zvienderere mberi. Kwakuona church iri kunamata. Herod akarara kupalasi, haana kuziva kuti kune vakamuka muzita raJesu. Hallelujah. Vakaisa mitemo yavo, vakati church is not initiation ngaivhagwe, asi tiri mudzimba ngatinamate. Toda kutaura simba raMwari rinomanifesta. Umwe munhu osimuka oti machechi ngaavhurwe muzita raJesu. Hallelujah. Nekuti vakamuka vakaona jeri risisina chinhu, chikonzero kune prayer yaibva muimba yemukati ine vanhu vakanga vakazvivharira dhoo. Tiri kunamata mangwanani ano, kereke ngaimire panzvimbo, yakavharirwa mukati ngainamate. Let the power of God manifest unto this world muzita raJesu. Hallelujah. Let the power of God manifest because of the church iri kunamata iri mumba muzita raJesu. Amen. Church vadikani haisi building, but church ndi Jesu wawakatakura muzita raJesu. Hallelujah. Ndinotenda kushoko rake nekuti imhenyu rinorarama. Zvimwe zvese zvichapfuura, but shoko rake haringatongopfuuri muzita raJesu. Hallelujah. Saka anodaro kuna Matthew 16 akati ndichavaka kereke yangu nemasuo eHadesi haangaikundi. Iro rishoko ngarisimudze mumwe mutendi mangwanani ano kuti iye kereke yake masuo eHadesi haangaikundi, korona haingaikundi, kuvharwa kwemakereke hakungaikundi, because the gates of hell shall not prevail muzita raJesu. Hallelujah. Zvingavepo zvizhinji zvingada kurwisa, but tinoramba tiri kusimuka. This is the time yekuti mumwe munhu azive Mwari. Ndava vazhinji vasati vamuziva, vazhinji vari kuda kuponeswa, but in time yemunhu ari mumba yekumanifesta simba raMwari. Neasati aziva Mwari azive Mwari, neasati aziva Mwari amutsvake. Ndava Isaya anoti tsvagai Mwari achiri kuwanikwa, mudane kwaari achiri pedyo. Nemangwanani ano tinokukurudzira mwana waamai, Rahabha akaramba akabatirira pamujira mutsvuku nekuti akaziva kuti there is a covenant yandakaita nevarume ava, there is an oath yavakaita, they swore with their lives, therefore I know I am going to be saved. Saka mangwanani ano mwana waamai, ziva kuti unoponeswa nokuda kweropa raJesu Kristu. Moyo wako ngausamanikidzike nekuti sungano itsva yakaitwa kare. Nokuda kweropa raJesu Kristu takachengetedzeka. Plead that blood of Jesus upon your life. Hakuna chingakuwana, hakuna chingakuwira, hakuna chingakutambudza, unenge wakachengetedzeka nokuda kwesungano raropa nekuti iye anosvinurira vana vake muzita raJesu. Hallelujah. Hebrews chapter 9 inoti, he paid all our debt once and for all because of this
his blood. Saka mangwanani ano nokuda kweropa raJesu Kristu, ziva kuti zvikwereti zvose zvakabhadharwa muzita raJesu. Haleluya. Saka hauna hanya nekutambudzika, nekushungurudzika, nekufunganya. Iro Bible rinobhara naro kuna Matthew 6 kuti usafunganya muzita raJesu. Haleluya. Do not worry muzita raJesu. Amen. Regedza kufunganya mwana waamai. Zvichazoveiko. Vamwe vakuti let us uninstall 2020 because yaita virus muzita raJesu. Haleluya. But ndiri kuti mangwanani ano baba vedu vakatendeka. He said in everything we must give thanks. Nemangwanani ano we want to give thanks, for it is the plan of God through the will of Jesus Christ. Mangwanani ano tinotenda Mwari nokuda kwezvose, nekuti isu tinorarama neshoko, hatirarami nechingwa bedzi, but neshoko rimwe narimwe rinobva muna Mwari. Kana vachiti muna zvose give thanks, zvinoreva kuti mune zvazvakatinakira zvatisingazivi, asi tinotenda the Holy Spirit who reveals the secrets of the God, for he is the only Spirit who knows the deepest things of the Father, and he reveals what is in the heart of the Father. Saka mangwanani ano we give thanks. 2020 tinomutenda, tinomuda akadaro. Mwari tinomutenda neiro rigoreja. Haasi kuzotombochinja mathemes ose akaiswa, because tinotenda kushoko raMwari we shall be fruitful muzita raJesu. Haleluya. Ndava vakagara vakatodhikeya Jehovha kuna Genesis, we are supposed to be fruitful and multiplying upon this earth. Saka hazvingadziviswi nokuda kwezvinosimuka, hazvingadziviswi nokuda kwezvingamira munzira. Ndinotenda kushoko raMwari kuna Joshua chapter 1. Mwari vachimutaura naJoshua vanomuzivisa vakati, hakuna achamira pamberi pako akakudzivisa all the days of your life muzita raJesu. Haleluya. Nemangwanani ano tiri kuti hakuna akamira pamberi pekereke akaidzivisa, hakuna akagona kumira pamberi paRahabhu. Pavakaona masvingo adonha, pavakaona mageji pasisina, pavakaona Israeri yakupinda, vakatanga kuungudza, vakatanga kutya, vakada kumhanya, but vaibata vachiurayiwa. Rahabhu ndiye ega akaponeswa. Mangwanani ano ndiri kuti kune ose akamugamuchira, akapihwa simba idzva rekunzi mwana waMwari, ziva kuti kune ropa riri kutaura zviri nani, kune sungano yakaitwa nokuda kweropa riri kutaura zviri nani. Padikani takanga takaraswa, takanga tiri murufu. Jeremiah ndo paanozotaura akati, makandiona ndiri muropa rangu ndichipanganyika, mukanditora mukandigeza, mukanditirarama muzita Jesu. Haleluya. Ndiri kutaura kune imwe hama mangwanani ano yakuneta kuti ziva mwana waamai, we are here to finish this race, not to start but to finish. God called us for a purpose, not to start the race but to finish the race muzita raJesu. Haleluya. Vanoita masports vane discipline yekuti sport hakusi kuwina chete but kupedzisa muzita raJesu. Haleluya. Nesu Paulo race ari kuti race yatiri kumhanya iyi hayakasiyana nenyika ino ine medals gold, silver nebronze anoparara, but edu ine corona isingazoperi. Saka nzwisisa mwana waamai kuti unoshingaira uri murace, unoshingaira uri mumba, unoshingaira uchienda mberi, uchiziva kuti kune sungano yeropa. Hakuna chingakudzivisa pana Mwari, hakuna chingakubvisa, hakuna chingamira munzira yako. All the days of your lives unenge uchingosimuka from this glory to another higher level of glory nokuda kwesungano yeropa raJesu Kristu. Nakandichitarira ropa kuna John chapter 6 verse 53 kuti rakandita spiritually alive, for we were spiritually dead muzita raJesu. Haleluya. Death came through Adam paakaita disobedience mugarden reEden. So we were born into a sin nature and we were born dead though we are breathing, but the blood of Jesus as it came, John chapter 6 verse 53, it made us to be spiritually alive muzita raJesu. Amen. Saka tinotenda nekufara mangwanani ano nekuti ndava neupenyu husingaperi. Ndinotenda nekufara mangwanani ano nekuti upenyu hwangu hauchaperi. Iye akafa akamuka kuti neni ndigova neupenyu husingaperi. Saka hativhundutswi vadikani asi tinopfuurira mberi. Takaiona persecution X ichitsanangurwa for the first church. They suffered but vakaramba vari pana Mwari. Chikonzero vakaziva kuti nyika nekuzara kwayo zvinopfuura, but tina baba vedu akatifira pamuchinjikwa, akatidzikinura, akatitenga. Naizvozvo we will move forward, hatimbodzokeri kumashure. Mangwanani anotoda kusimbisa imwe hama kuti ramba uchipfuurira mberi. Revelation chapter 12 verse 11
inobva yati and they overcome by the blood of the lamb. Muzita raJesu, hallelujah. Saka ndakutaurira imwe hama mangwanani ano kuti we are overcoming this corona, we are overcoming this virus, we are overcoming this season of closed churches. We overcome by what? By the blood of the lamb. Muzita raJesu, hallelujah. Vakakunda nokuda kweropa regwayana. Mangwanani ano ndakutaurira mumwe munhu wanga wakabatirira pachii. Ndauya kuzokuudza mwana waamai, ramba wakabatirira paropa raJesu Kristu. Usanyengedzwa nezvinopfuura, but ramba wakabatirira paropa raJesu Kristu. Rava akaponeswa nekuti akaramba akabatirira. Mangwanani ano ukaramba wakabatirira, newe mwana waamai unoponeswa. Muzita raJesu, hallelujah. Nekuti hakuna chingamira munzira yedu chingatidzivisa, nekuti hakuna chingamira munzira yedu chikatibloka, asi tiri vekuenda mberi, nekuti wakatakatakura mukuru kupfuura ari munyika. Muzita raJesu, haleluya. Vanovimbisa kuna Isaiah 41 zvikanzi ndichange ndiinewe kunyangwe nemumvura zhinji, kunyangwe nemumumoto, kunyangwe nemunzizi, ndinenge ndiinewe, handisi kuzokusiya. Indeed our Father neither leave us nor forsake us. Mangwanani anoda kuudza imwe hama kuti carry on, move forward, regedza kuneta, tichasanganiswa, nekuti hakuna kereke ingadziviswa nemasuwe aDhesi. Haangaikundi, haangaiputsi, but the church will move on. Muzita raJesu, haleluya. Ndiri kunamata kushingisa umwe munhu mangwanani ano kuti be the remnant vanosimuka after this pandemic. Vamwe vanona be the remnant inosimuka kudhodza race haizi yekuperera pano, the race we are supposed to finish. Muzita raJesu, haleluya. Nekuti kune vaneta vati saka Mwari wacho aripi zvinhu kana zvichimira zvakadai. But Daniel anotaura kati vanoziva Mwari vavo vachaita mabasa makuru. Mangwanani anoda kusimbisa imwe hama, ziva Mwari wako. You shall do mighty things, you shall do exploits things in the name of Jesus. Ndokuti Daniel anotaura zvakare kuti there is a God in heaven. Muzita raJesu, haleluya. Vangaita sevasiko Mwari asi varipo, but paunobata mboni yeziso raJehovha ndo paunoona kuti Mwari varipo, nekuti havanyarari asi vanosimuka. The first church in the book of Acts, they were persecuted, but God will always come to their rescue. Muzita raJesu, haleluya. This is the time the church is being persecuted, but vanomirira Jehovha, vanoramba vakashingairira, ivavo vachaponeswa. For the Bible says, all those who wait upon the name of the Lord shall never be put to shame. Dakutaurira imwe hama mangwanani ano kuti zviro kwazvo you shall never be put to shame. Haungatongonyadziswi, zvingaita sezvisipo, but uchasimuka. We will rise again, we will move forward, because no gates of hell shall prevail against us. Muzita raJesu, haleluya. Ndakungosimbisa imwe hama mangwanani ano kuti wanga wakabatirira pachii. What were you holding unto? But mangwanani ano, leave everything, cleave to Jesus. Muzita raJesu, haleluya. Batirira pana Jesu Kristu, rangarira kusungano itsva. Mwari havakanganwi. Anotaura 19, he is not man that he lies, neither is a son of man that he changes. Whatever he promises, he fulfills. Muzita raJesu, haleluya. Saka he is there for us to fulfill his promise. Tenda kushoko ravo zvinokuringana, gara kushoko ravo vanokuringana. John 15 obati garai mandiri neniwo ndikogara mamuri. Mangwanani anoda kusimbisa imwe hama, gara muna Jesu Kristu, ivo vagogara mauri. Nekuti ukagara mavari unogona kubereka zvibereko. Pihwa simba itsva mangwanani ano, nekuti She vanotisimbisa. Isaiah 30:29 anodaro kuti I strengthen those who are weak. Mangwanani ano inzwa kusimbiswa kuti Mwari ndibatsirei ndipfuurire mberi. Regedza kurasa tariro, but ramba vakatarira nokuti She vedu vakatendeka. For he neither leave us nor forsake us, but vanoramba vainesu nguva dzose misi yose. Mapisaremo tuchatarire piko, akati ndinotarira kumakomo, ndo kunobva rubatsiro rwangu, kuna iye akasika denga nenyika. Mangwanani anoda kungosimbisa imwe hama, ramba vakatarira pamuchinjikwa nekuti kune upenyu. Pauro anodaro akati muchinjikwa upenzi kune vari kuparara, asi kwatiri isimba redu. Ndizvo mangwanani ano inzwa simba nokuda kwemuchinjikwa, inzwa kusimbiswa nokuda kwemuchinjikwa. Woti Mwari ndifuudzirei mberi wakabata pamuchinjikwa, nekuti Jesu akati uyo anondida
rinotevera. For there is power pacross, for there is power pamuchinjikwa rinokusimudza woramba uchienderera mberi. Mangwanani ano ndiri kuti chimudikani, ndiri kuti Rahabhu akaponeswa nokuda kwesungano yeropa, nokuda kwemucheka waakachengeta. Nesuwo mangwanani ano tinoponeswa nokuda kweropa raJesu Kristu raakaita sungano idzva ari palast supper nevadzidzi vake. Ndakosimbisa imwe hama mangwanani ano kuti this is the time that we are in. Hatishori nokuda kwazvo, hatigumbuki nokuda kwazvo, hatipopoti nokuda kwazvo, nekuti baba vedu vakatidzidzisa kuti in everything we must give thanks. Saka tinozvigamuchira sezvazviri, but we look unto our Father kuti Mwari we tiri kutenda nokuda kwazvose. Show us your will in everything. Muzita raJesu, hallelujah. This is the time yekuti munhu umire uonekwe kuti zviro kwazvo uri mutendi wechokwadi. Hauchinjiswi nemasituation anosimuka, nekuti vazhinji vakaparara nokuda kwemasituations. Vazhinji vakaparara nokuda kwemasizeni akasimuka. Havana kunzwisisa kuti masizeni anosiyana siyana. Pane season yekudyara, pane season yekukohwa. But vamwe vakaparara nekuti pakasvika season yekukohwa ivo vakanga vasina kudyara, vakati zvatisinawo chekukohwa hatichagoni kutenda, vakatadza kutsungirira. Asi mangwanani ano hama toda kukusimbisa mwana waMwari kuti tsungirira. Iwe usati wagamuchira Jesu Kristu uri kundinzwa, toda kukuchenjedza mangwanani ano kuti kune ropa raJesu Kristu rinotaura zviri nani kudarika rimwe ropa raAbel. Kune ropa raJesu Kristu rinodzikinura nekuponesa, rinotishamba zvivi, rotisiya tacheneswa semazai echando. Kune ropa raJesu Kristu rinoti kunyange wakatadza zvakadini ukaenda pamberi pake rinokushamba rokunatsa wosiya wacheneswa. Kana usati wagamuchira Jesu Kristu, munamato wangu kwauri mudikani mangwanani ano kuti iwe unomugamuchira. Uzive kuti handitariri kunyika, handitariri kusanitizer, handitariri kumask, but ndinotarira kuna Jesu Kristu, nekuti upenyu hwangu ukanga huri mumaoko ake neni zvinenge zvakandiringana. Ndinenge ndakachengetedzeka, ndinenge ndakawanzwa mumapapiro ake, ndinenge ndakawanzwa. Psalm 91 obva adaro kuti ivavo vanotemha nemumvuri wamasimba ose vachawanzwa in his shadow. Nemangwanani ano tiri kungotaura kwauri mwana wamai, be covered under his shadow, found your rest under his shadow. Gamuchira Jesu Kristu uve neupenyu hutsva, urarame upenyu husingaperi. The world right now is in turmoil. Everything is upside down. Maprotest akawanda ari kuitika. Vamwe vari kungodaidzira Black Lives Matter, vamwe vari kungodaidzira dai zvinhu zvatiringana, vamwe vari kuchema ikonomi, dai zvinhu zvadzoka panzvimbo, vamwe vari kuchema mabasa, hakusisina mabasa, haana kumira zvakanaka, natural disasters ari kungosimuka. But vanoziva Mwari vavo vanorambana vakabatirira pana Jehovha, nekuti ivo vachaponeswa. Pakupera kwenguva ivo vanodzikinurwa. For our God neither leave us nor forsake us. Muzita raJesu, hallelujah. Zvingaitika zvizhinji mukati menyika, asi tinomira pana Jehovha, hatizungunuswi. Ipapo tinoramba tiripo tichiziva kuti takachengetedzeka. Mumapapiro ake tinowanzwa, pasi pechigaro chavo tinokotswa. Tinoramba tichidana zita raIshe wedu Jesu Kristu, iro riri zita pamusoro pamazita ose. Tinonamata kuna iye akatendeka. Siku nesikati hatizorori, nekuti tinoziva simba redu kuti maari tinowana kukunda, maari tinowana simba. Ndiri kuyaurira imwe hama mangwanani ano, ndiri kuchenjedza imwe hama mangwanani ano kuti regedza kurasa tariro. Moyo wako ngauregedze kudzoka kumashure, regedza kupera simba, asi ramba wakamira pana Jesu Kristu. Ungaudzwe zvakakuvhiringa, ungaudzwe zvakakudzosera mumashure, nekuti nyika right now iri kuseka kuti vaimboenda asi havasiri kuenda, vakavharirwa vakagara mudzimba. Asi iwe uri mumba, taura kuti Mwari makatendeka. You are forever faithful. Hamutisiyi tiri tega, munogara muinesu. Makafamba nevana veIsraeri, munofamba nesu. Muri mandiri, muri mukuru kupfuura ari munyika. Muri mandiri, muri mukuru mashoko ose akataurwa, nekuti zvandakakugamuchirai iyemi ndimi mababa vangu. Ndinotarira kwamuri, hakuna kumwe kwandinotarira. Ramba wakaita ambassador mwana waamai panyika ino yaJehovha. Ramba wakaita ambassador hasichinjwi nesituation yezviri kuitika. For we are ambassadors of Christ. Anodaro 2 Corinthians 5:20. We are ambassadors of Christ. Saka kana tiri maambassadors, tinoramba tichirarama life yekudenga,
kwete life yepanyika, nekuti hatitongwe nemarules epanyika ino, but tinogavenwa nekudenga. Though we are in this world, but we are not of this world. Saka tinotarira kudenga. Hakuna ambassador anoshanduka nekuti vanhu vakuti zvinhu zvemunyika zvachinja. Aiwa, ambassador anotora an instruction from where he comes from. Dakuzwa mumutendi mangwanani ano. We come from above, not from this earth. Ndizvo denga redu harina kuvharika, denga redu harina chirwere, denga redu harina pandemic, denga redu harina virus. Saka uambassador hwangu hunoramba huripo. Ndinoramba ndichimanifesta denga nekuti ndiri ambassador wekudenga. Denga harina kuvharika, rakaramba rakavhurika. Ndizvo Jesu aitaura achiti ndinoita zvandiri kuona baba vangu vachiita, nekuti akanga ine connection naBaba. Saka mangwanani ano mwana wamai ndinokuyeuchidza nemuzita raJesu. Remember that you are an ambassador and you are representing heaven on this earth. Naizvozvo, do not change your ways. Ramba wakamira, ramba uchimanifesta denga. Vanhu ngavakubvunze kuti uri kuzvifambisa sei, wati kwedu kwatinobva ndo zviri kuitika, hatiiti zvenyika ino. Muzita raJesu, haleluya. Nekuti vazhinji vachajoina nyika. Asi Romans 12 anoti, do not conform to the pattern of this world, but we transform into the image of Jesus Christ. Saka ndikungwa kuyeuchidza mangwanani ano mwana waamai. As an ambassador, you are not conforming to the pattern of the world. Nyika ikaite zvainoita, yes, tingapfeka mamaski, tingatsvagawo masanitizer, but above all, we put our God first, everything else zvozotevera. Muzita raJesu, haleluya. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ramba vakabatirira pana Jesu Kristu. Kana wanga usina kubatirira, ramba wakaenda pamangwanani ano. Usabvepo nekuti iye akatendeka. Iva nepatience mwana waamai. Time will come when you arise in power again. Nyika yoshama kuti wakazvigona sei, woti ndakaramba ndiri pana Kristu handina kubva, iye akandisimudza, iye akandipa simba. Let the power that rose him from the dead operate in your life. In this period, in this season, in these hard trying times, just keep on looking unto Jesus. Iye akatendeka, iye muvambi nemukwanisi wekutenda kweupenyu hwedu. Tinoti Mwari vakuitire zvakanaka, muve nesando yakanaka. Tipfuurire mberi takabatirira muna Jesu Kristu, kubva zvino nekusingaperi. Muzita raJesu, amen.